muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano panzi muFacebook Secrets and Confessions. Kuti seiko kwamungava muri kumativi mana enyika tadzoka sezvamuri kuona paskrini penyu apo Trenza Play yedu yava kuita kuti munge muchikwanisa kuzotengera mamwe ma-content creators masters as you can see on the screen. So after that version has been updated, then I will tell you, then you will be able to update your version in the Play Store. Apologies for not posting my confession ku Trenza because I was busy with that. We regarding our dating application, make sure that you update your dating application. Regedza iti batapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadai zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini ndauya pano ndine secret yangu iyo yandinayo, handitozivi kuti ndotangira papi, but ndikuda kuti muri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Handizivi kuti zvinoita here kuti ndinge ndichireurura pamberi pechurch kana kuti isecret yandinofanira kuti ndinge ndichisvika pakuzopinda nayo muguva. But shungu dzangu dzanga dziri dzekuti vesangano rangu vange vachizviziva kuti izvi ndo zvandainge ndichiita kunyange hangu ndakazotendeuka hangu ende ndava kurarama upenyu chaihwo unotarisirwa kuti semuKristu as a pastor ndo upenyu hwaunofanira kuti unge uchizorarama. Zvakaitika mukomanashe everything happened so fast, but zvizhinji zvacho zvakaitika nekuda kwekuti ndainge ndabatwa nemweya weruchiva. Ndapota musazombofa makapa anyone mafone numbers angu kana kuzotaura kuti ndanyora tsamba iyi ndiri kunyika ipi, sezvo kwamuri kusaidi kwenyu mukoma muchikwanisa kuzoona kuti ndiri kunyika kupi nekodhi yandiri kushandisa. I am a pastor mukoma, ndiri mufundisi, and I studied very well. Kubva ndichiri mukomana wechidiki, I felt that the Holy Spirit had filled my heart with fire. My Bible verses ndaita ekumemoraiza, and the Bible ndakariverenga kubva kuna Genesis kusvika kuna Revelations. I was full of ambition. Ndakazvarirwawo kumaruzevha ndikazouya muHarare ndikazotanga kushanda as a garden boy kana chirungu. Ndainge ndisingachigoni, ndakazotodzidzira chirungu kuburikidza nekuverengawo Bhaibheri. Saka ndakazoti mava mugore ra2009 ipapo ndainge ndatoroora, ndainge ndatova nemhuri yangu, tainge tigere zvedu zvakanaka, but mumwoyo mangu mainge magara muine mweya weruchiva. Asi ndainge ndichigara ndichingonamata nezvazvo ndichiti Mwari dai mabvisa munzwa uyo uri mumwoyo mangu. I started when this other woman from our congregation, after ashayikirwa nemurume wake, saka akazouya kwandiri. Ainge achida kuona mudzimai wangu musi wacho iwoyo apo paakauya pamba pedu, saka ndainge ndiri ndega. Mudzimai wangu ainge abuda nevana, akabva ati iye ainge achida counseling. Handizivi kuti chii chakaitika, nekuti takati takagara takatarisana, iye ainge akagara kune rimwe sofa, iniwo ndainge ndakagara kune rimwe sofa. Varume, kana kuri kunzi unenge uchida kukunda muidzo, usazviudza kuti uchakunda muidzo wakatarisana nawo. Ipapo ndaifanira kungomuudza kuti amai mufundisi, avapo muchazoti kana vauya mubva machizouya zvenyu muchivaona. Asi ndakabatwa nemweya wetsitsi sezvo ainge akashayikirwa nemurume wake through an accident. Saka ndakati ndakamutarisa, mwoyo wangu ukabva wachizorwadziwa. Akazoti akagara, ndakangomutarisa, akanditarisa, akatsikitsira pasi. Mupfungwa dzangu ndikangotanga kungofunga kuti saka mukadzi uyu zvinoreva kuti kubva zvakashaya murume wake haachazivi chinonzi munhurume. Takatarisana kudaro, ndipo apo patakabva tachizongotanga kungonyarana. From being a shepherd I ended up being a wolf, nekuda kwekuti ndakada kukunda Satani, ndakada kupinda muground naSatani ndichiti I can defeat the devil. Masikati acho iwawo takarara tose tiri mukitchen, inini nemukadzi iye. Kubva ipapo
when I started to commit adultery hazvina kuzoregedzwa. Tainge tava kungogara tichingosangana kunzvimbo dzekuti you will be in secret. At first ndakangozviudza kuti it was just me that was being weak, asi mavhiki anotevera ndipo pandakatanga kurota murume wacho aitouya kwandiri, ende akatanga achiuya kwandiri asinganetsane neni achiti kwava mufundisi ndo zvamafunga here kuti munge muchinditorera mudzimai wangu. Saka ndaingoti ihope, ende ndaitoita zvekutovhumuka. Mudzimai wangu aitondibvunzawo kuti ko chii chiri kuitika, because ndaiti paya pakunomuka ndaita zvekuridza mhere. Zvandaitaura hangu handichatauri nekuti ndinotya kuti zvimwe kuda vekuziva vanokwanisa kuzondiziva. Saka ipapo mukomanashi ndaimuka ndichiita zvekuridza mhere, then obva andibvunza kuti chii. Ndaisakwanisa kuti ndinge ndichimuudza chokwadi kuti izvi ndo zviri kuitika, nekuti aizozviziva kuti ndine mumwe mukadzi wandiri kufambidzana naye. Saka zvakaramba zvichingoitika, then mukadzi ndokubva achizotanga kundiudza, mukadzi wandainge ndichifambidzana naye akatanga kundiudza kuti kumusha uko kwavainge vakaviga murume wake ainge ava kuonekwa chipoko chake, hanzi aionekwa achingotenderera pachivanze, chipoko chake chainge chichionekwa. Saka kubva zvaakandiudza izvozvo, neniwo ndakabva ndachizotanga kuona chipoko. Musi wacho ikwoyo kune kwandainge ndichibva kunoona umwe muzukuru wangu uyo wandichati ainge achigara kuEpworth. Tafara uyo aigara kuEpworth, saka akandifonera ari masikati, ndokubva ndaendako ikoko. Ainge anetsana nemudzimai wake. Handina kuda kuti ndinge ndichinetsa mudzimai wangu kuti ndinge ndichimuudza kuti handei kuEpworth tinogadzirisa vazukuru vari kunzi vari kurovana. Saka ndakangoenda ndiri ndega, sezvo mudzimai wangu ainge ari bhizi nezvaainge ari bhizi nazvo. Mukomanashi pandakazoti ndava munzira ndichibvako ikoko, ndipo pandakabva ndachizoona chipoko chaGamuchirai, mukadzi wandainge ndichifambidzana naye, ndichamuti Gamuchirai. Saka pandakaona chipoko chaGamu ndakabva ndamufonera same time. Chakandinetsa, chakandivhundutsa ndechekuti ndakati ndichimufonera iye akatodavira Gamu, ndokubva anditi kuri sei, unokwanisa here kuuya kumba, I've been thinking about you. Asi akati achiri kutaura neni, ndipo pandakabva ndachizonzwa murume wake ndiye ainge otaura neni. Akandibvunza kuti saka ndozvamafunga here vamufundisi kuti munge muchiuya kumba kwangu. Ndakarasika mukoma, ndainge ndatova padhuze nepamba, but ndakazoita about 3 hours ndichingodrive ndisingazivi kuti ndiri kuenda kupi. By the time pandakazopepuka ndakaona kuti ndainge ndatopedza fuel yainge iri mutengi. Ndipo pandakazotanga kuti kutanga kufamba ndichitsvaka painge paine fuel service station, zvinhu zvokuti zvakandishamisa. Asi ndakangosvikawo pakuzvigamuchira kuti ndizvo zvainge zvatovapo. Ndainge ndava kutotevererwa nemhepo yemufi. Ndakafamba ndikazobatsirwa nevamwe varume mushure mekunge ndavaudza kuti motikari yangu yainge yapera fuel. Vakandiperekedza ndikaenda navo tikanotenga fuel, vakandidzosa zvakare pamotikari yangu. Ende varume ivavo vainge vachinamata nesu kuAFM, saka vakatoti ndimwari, but vainge vasingazvizivi kuti ndainge ndabva mukuona chipoko chemurume waGamu apa ndainge ndichihura zvekare nemwana wesangano. Saka zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika. Gamuchirai uyu ndainge ndava kumuda nemwoyo wangu wose, nekuti ainge ari mukadzi ainge ari very soft, ainge akapfava, munhu wandakakwanisa kuzoti ndinge ndichizoudza nawo iyi muzukuru wangu wekuEpworth. Ndakaenda kwaari, ndakati ndasvikako musi iwoyo ndakasvika ari ega, mudzimai wake ainge aenda kunohodha kumbare. Ndakangosvika nekungogara nekutura befu. Akandibvunza kuti nhai sekuru, kuchii, kwakanaka here? Ndikabva ndati kwaari, muzukuru, handizivi kuti nyaya yandoda kuti ndinge ndichikuudza unokwanisa here kuti unge uchindibatsira. Tanga wandiudza kuti unokwanisa kuti unge uchindibatsira here kana kuti kwete. Akabva ati, zvino sekuru, kana muchiti munoda kuti ndinge ndichikubatsirai apa nyaya yacho ndisingaisivi. Ndikabva ndati, muzukuru, unoziva here munhu anokwanisa kundibatsira nenzira dzechivanhu, nekuti pane zviri kuitika muupenyu hwangu zvandisiri kukwanisa
kana kuudza gogo vako. Saka akabva achizoti ainge aina sahwera wake uyo aimbopota achimubatsira, ainge ari n'anga, but vainge vari sekuru vainge vakabva kuMozambique vainge vachigaramo muEpworth imomo. Ndakabva ndachizomuudza nyaya tisati taenda kunovaona sekuru ivavo. Saka akandiudza kuti vainge vachazoda mari nekuti vaitomubhadharisa kunyange vainge vari mabhururu. Ndikabva ndati kana iri mari haitomborina kana basa, mari ndinayo yandinokwanisa kuzobhadhara dare racho. Tisati taenda ndakamuudza kuti ndainge ndine mwana wesangano wandainge ndichifambidzana naye. Saka mukadzi uyu kubva zvandainge ndakatanga kurara naye ndainge ndava kuona chipoko chake. Akabva anditi aiwa handei kwavari. Saka takazoti tasvika kuya vakabva vandiudza kuti vainge vachazondibhadharira ivo dare. Vakabva vanditi handizivi kana zvichiita because dare ravo rainge richiita $35. Vakabva vanditi ndikuda kuti unge uchikwanisa kuzouya panapa nemari yaunenge waba inenge iri mari ye10. Ndikabva ndati izvozvo ndinozvikwanisa. Vakanditi mari yako yawanga uchida kundipa $35, zvaunoita ndezvekuti uchanoba mari ye10. Kana waba mari ye10 yaunenge wapiwa, unofanira kuti unge uchizotora $35 yako yaunenge uinayo inofanira kuti inge ichigara muchikwama ichi. Vakabva vachizobuditsa mari yavo yainge iri muchikwama mavo. Vakabva vandipa chikwama, vakabva vanditi chisiya chako. Ndokubva ndava pachikwama, vakatora mari yavo vakaisa muchikwama changu. Vakabva vanditi chiisa 35 yako muchikwama, then kana wazodzokera kumba kwako ukawana mwana wesangano achakupa $10, unofanira kuti unge uchibvisa 35. Kana wabvisa 35 iyoyo unofanira kuti unge uchimbochengeta, kana iri envelope woichengeta kuzonosvika mazuva andakuudza kana akwana, then obva wachizotora $35 yako obva wachizoisa paya. Iyo mari yaunenge wakatora ndiyo yaunozouya nayo, unongouya nayo iri muchikwama, usaibvisa usaita sei. Saka ndakabva ndachizodzokera kumba ndokubva ndachizoita saizvozvo sezvisinei. Zvondo rinotevera takati tiri kuchechi pane umwe mukadzi akauya nemurume wake. Vakabva vandiudza kuti vainge vachida kundipa mari yavo ye10, vachiti ivo vainge vachinamata kuna Mwari kuti dai zvainge zvaita, dai vakwanisa kuitawo mwana mukomana. Saka vainge vakaita revelation yekuti kana vakauya ne10 kwandiri zvinokwanisa kuita. Saka vakabva vachizondipa mari yavo. Ipapo mukoma ndakazoti ndiri mumotikari ndakamirira mudzimai wangu kuti ange achizouya tinge tichizoenda kumba. Ndopandakabva ndachizobuditsa mari. Ndakabuditsa mari ndokubva ndachizoisa $35, ndikabva ndachizotora yavo 35 ndikabva ndachizoisa muchikwama changu. Ndokubva ndachizodzokera hangu kumba nemhuri yangu. Saka after mazuva andainge ndakatarirwa nasekuru akati akwana, ndakabva ndachizodzokera ikoko kuEpworth. Ndadzokerako kuEpworth vakabva vachizondipa chikwama changu back nemari yangu. Saka vakabva vachizondiudza kuti dzainge dziri mhiko idzo dzatainge taita, mhiko dzekuti ndisazoramba ndichitevererwa nechipoko. Vakabva vanditi mukadzi atova wako. Ndakazoita naye mwana Gamuchirai akazoenda kuAustralia ende takaita mwana naGamu. Saka mushure mekunge ndaita mhiko dzose idzi vakazondifonera nerimwe zuva vakabva vati kwandiri, ndaona pasangano pako pauya umwe mukadzi anonamata kwazvo. Mukadzi uyu mufundisi but akafirwa nemurume wake. Ndaona azokunyadzisa iwe pamberi pevanhu. Usati wamugamuchira mukadzi uyu mumba mako nekuti ndisu tainge tichifanira kuti tinge tichimuhosta mukadzi iyeye. Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kwavari. Vakabva vanditi prayers they will expose me. Saka vakabva vachizondipa umwe mushonga. Vakandipa mushonga uyo wavakati unonzi mugaran'anga. Saka mushonga uyo wavakandipa wainge uri mukati kamwe kamucheka kainge kari patsvuku, mainge muine mabhonzo ainge arimo, uye zvikari mabhonzo iwawo ainge achisinina ropa, zvikari nezvimwe zvimidzi nepute rainge ririmo, zvikari neshereni rainge ririmo. Saka vakabva vanditi mukadzi uyu achingosvika pamba pako, achingopinda mumba, iwe unofanira kuti unge uchizozvisudurudza paanenge ari, obva waenda muimba yako yemukati. Kana ukaona kuti zvinenge zvisingaite unobuda kana panze. Kana wabuda panze
unofanira kuti unge uchizokavhura. Vainge vachindiratidza zvose zvavainge vachida kuti ndige ndichiita, vakabva vanditi unokavhura sezvizvi obva wachizofuridzira kuitira kuti mweya mutsvene unenge ugere paari usazomuratidza zviratidzo. Tinoda kuti ange achizoita bofu. Saka akazoti auya mukadzi uya, ndikaita saizvozvo, ndakangozvisudurudza ndokubva ndachizoenda kubedroom. Ndikabva ndamira, ndainge ndakaita zvekujegera nedhoo kuitira kuti kana mukadzi wangu kana kuri kunzi akazongouyawo kubedroom asazondibata ndiri pakati pekuita mhiko idzodzo. Ndokubva ndamuita bofu mumweya. Zvinhu zvandainge ndava kugara ndichingoita, taiti kana tiri kuchurch paya kana kuri kunzi praise and worship vanenge voimba, ndaiwanzo kubuda ndobva ndaenda hangu ndichita sekunge ndinoda kunozvibatsira, kana kungobuda ndichita sekunge ndine munhu wandinoda kutaura naye pafoni, ndobva ndachizofuridzira. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutozviita muchechi nekuti ndakazotogumisidzira ndatova nezvivindi. Ndaitoti paya tiri muchechi kana voimba nziyo dzepraise and worship, deep worship, ndaingoburitsa kamucheka kangu ndobva ndafuridzira makare. Vanhu vaitanga kuchema vachiimba vachifungidzira kuti denga rinenge razaruka, but vainge vasingatozivi kutoti ndinenge ndatonyaradza denga. Then mari ndainge ndichipiwa mari, ende vanhu vazhinji vaiuya nemalove gifts kwandiri. Pabranch pedu pakatanga kuuya vanhu vainge vaine mari dzavo. Saka ndakazodzokera zvekare kuEpworth. Ipapo Gamu ainge ava nepamuveri. Ndakabva ndachizoita kuti anga achibuda munharaunda kuitira kuti vanhu vanomuziva vasazongonyumwa, but hakuna ainge achimbofungidzira kuti naGamu tainge tichidanana, because tainge takapanana mutemo wekuti hatitauri tose uye zvekare tinoita zvinhu zvedu in secret. Apa mukadzi wangu ndainge ndichimushandisira mushonga. Ndaiti kana ndikabuda ndikarara ndisipo pamba, iye aiona vision sekunge ndiripo pamba. Ndiwo mushonga wandainge ndakapiwa wekumurivadza. Saka ndakazodzokera kwavari sekuru vekuEpworth. Ndikabva ndati, sekuru, muri yakura, apa mari handina, mari dzandinopiwa kuchechi hadzikwani, ndikuda kuti ndige ndichitanga mabusiness. Vakanditi, uri kuda business rakaita sei? Ndikati handizivi. Vakabva vanditi, unoda makombi here? Unoda kuita business remakombi? Pindura nekukasika. Madzitateguru asati adzokera kumaninga. Ndopa ndakabva ndachizonzi ndainge ndichazoita makombi anokwana iwo kuita 5. Ndakabvuma. Vakabva vanditi, asi mwana wako anofanira kuti ange achizokura asina chibereko. Ndakabvuma because vainge vachindiudza kuti nguva yekuti madzitateguru avo ange achimboenda kunozorora kumaninga yainge yakwana. Saka taitofanira kuti tinge tichitopedza mhiko dzacho dzose nezuva rimwe chete. Mushure mekunge vandiudza izvozvo ndakabvuma ndokubva ndachizochekeresa mwana wangu, but ndakachekeresa chibereko chake. Asi chakandishamisa mukoma ndechekuti mwana wangu akazofa. Mushure mekunge mwana wangu afa, ndipo apo ndakatanga kutoita satanism chaiyo muchechi. Ndaitopota ndichitonamata ndichikumbira kuti mweya waJezebel unge uchiuya, unge uchizogara muchechi kuitira kuti vana vesangano vasazokwanisa kuvhurika maziso avo. Ndaitokurudzira chihure chaicho, but izvi ndaizviita in secret. Saka ndo zvakaitika izvi. Makazoti mava mugore ra2019 ndipo apo pandakabva ndachizoti nerimwe zuva ndakagara ndakangotanga kungochema ndisingazivi kuti sei ndainge ndichichema. Ndakati ndichichema kudaro ndopa ndakabva ndachizoti, Mwari wangu ndinzwirei tsitsi nekuda kwezvose izvo zvandakaita. Ndakaita usiku hwose ndichichema ndichinamata kuna Mwari. Ndakangoona chaedza nepawindo pane light rakangovheneka kuita sekunge pane munhu ainge akabata zitochi achivheneka mumba mandainge ndiri. Ndopa ndakanzwa kuti mutoro uyo wainge uri pamafudzi angu waita sekunge painge paine munhu ainge auya akatura mutoro uyo wainge wava nemakore almost 10 years uchindiremera, nekuti zvose izvozvo pazvainge zvichiitika hakusi kunzi ndainge ndichifara.
especially apo paakazobuda munyika kamwe achienda kuAustralia. Ndakasara ndiine ronda mumwoyo mangu ndichitanga kuzvibvunza kuti asi sei zvinhu zvakadaro zvainge zvakaitika muupenyu hwangu, nekuti iye akazonondifuratira mushure mekunge aenda kumhiri kwemakungwa akati, we cannot stay like this forever. I do not want to be another man's secret forever. I want to be loved in the open. Zvinhu zvainge zvisingakwanisiki kuti zvinge zvichizoitika. Saka ndainge ndiine mutoro and I was full of regret nekuda kwezvinhu zvainge zvakaitika. Saka ipapo pandakanzwa kuti mutoro wainge waturwa kubva pamafudzi angu, ndakanzwa senani. But iko zvinozvo ndinonzwa kuti ndine rimwe bundu zvekare mumwoyo mangu. Handizivi kuti ndingaita zvekuita sei. Zvinoita here kuti nyaya iyi ndinge ndichitaura nezvayo pamberi pesangano, kana kuti handifanire kuti ndige ndichitaura nezvayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi usiku ihwohwo ndipo pavakabuda panze. Vakati vabuda panze vanoti ivo vakaona umwe murume ainge ari mutema ainge akamira pakati pechivanze. Hanzi vakanzwa ngoma dzemashavi dzainge dzichiridzwa. Vainge vakabata kamucheka kaya, hanzi kamushonga kemugaranyanga. Vakazoti vachitanga kukapisa, hanzi vakanzwa vanhu vainge vachiridza mhere. Kubva ipapo hanzi havana zvavakazomboona. Voita sei vamufundisi? Zvinoita here kuti vange vachitaura nezvayo nyaya iyi kana kuti kwete? Hanzi I am afraid to speak about it. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.